Takatarisa kuchira sisi mtazvida kam. Tikupfurira mbere kani nhorondo yake pasara nhasi kam. Part 2 system tazvida. Akatisiya kamso 4 February 1999 alito. All right. Kuti zorora murugare gamba resimako. System majete sewejira. Afanwiro nyasha. Akaradzikwa kawo uchitungwiza asymmetry. Iwe wasara kwa jumenanga Marizan Dixon apa jombo hapo nda jumenanga Dixon Marizan zikenda bwanji tenza zungwa matora kujambu kurebesa muromo magunga paka nzota paka chara amuli bwanji wasawananso pachidazi panyabhira apo kam bwanja dzatu kama hachi konitotoka ai mumpesa ndiri nyumba mpepo ya National FM right sani chidakwa pa Westgate pa good hope apo zviri sese ikoko kasira chidaka super anzai waka ndakachibata masimba bwana usi bwana wanga na wenso ndikuti wasira bwanje right ndakakurukura panapa na mkoma Kamsena Leroy mkoma Leroy munoziva ka ndiye umwe airowa tuma lead tunonaka ikoko kusmokoko achita zvakare kama backing vocals nekudaro ndakaita hurukuro naye ndichimubvunza tikati nzvimbo dzamakamboendawo dzekunze kwenyika uku ndedzipi mukatapirirwa vikati wanzi mkoma Leroy vachipita mudariro takatanga kuenda ku South Africa pane festival yakaitwa ku Thohoyandou in 96 yanga ine ma top 5 groups zemuno kwakatorwa Thomas Mapfumo, Oliver Mtukudzi, Kiama Boys, Paul Mataire na System Tazvida ndio ma group 5 aipisa panguva iyo yakarongwa na ainzi Lazarus Tembo ndiye akafonera nawo ku ma promoters vati tsvagirwa the top 5 kupisa izvo no Zimbabwe saka ndo magusa akasarudza iwaya saka takangoenda tiri one family tese because takangohayirwa bhazi patangona tese tiri mubhazi nonana mudhara mukanya imomo tese timina mudhara mutuku imomo tese zvekuti inino it was an experience imwe yandakafara noti vamwe vacho ndaingota vekunzwa vamwe tichingota kungoona kana maposta but vakuti akazona mukana kunyatsoita interact manje tichitoza kuti ndinganongoseka kwachidai handinganga ichanyambopai pachidai saka zvakandinakidza kana nhasi handikanga chii chakaitika South Africa marova kuti akakonzeresa ndo kwatakakonzeresa manje kuti mazuva ayo anosvika vataura ndo yanga pahiti saka system akatora mukombe mukanya ndo vakambo mukanya vaidiwa zvachaizvo but ndo vakamboti netsei kuda kuenda kwa pastage nokuti kuti vazoya pastage ndo vakazopedzisira kuridza vakatozita kutouyane vakata kuescotwa nemapurisa motikari dzemapurisa dzichitoita kutodispesa mota kuvhurira mukanya kuti auye bhozi pakwakaleya zvisingaita kubva kuhotel kwavanga vari kusvikira ground papasingafambiki saka pavakaona kuti vanhu vawandisa manje vani pademand zvanzi wedzerai mari anga kutoramba kuenda pastage vanzi wedzerai mari yamakachaja hazvienderani nevanhu vandiripromoters saka akatotora nofunga 20 to 30 minutes chitonetsa kuti aende pai saka isusu tiri pastage taifanira tikabva isusu yova itasa saka takatozopuwa imwe nguva yavainetsana ndio nguva yatakasaka takabva tagepawo futi nekuridza vyakwe mukanya vakazoyawo pastage asi isusu ndo patakaonawo mukana wekuzozivana nevakomana vekakati henzi kakati vana Peter Chirobe naThomson Chauke akazomboya kwatiri futi yeThomson akazinda kwachopa ezvino avo UK saka South kwakatibatsira nokuti takazobvayo tatengawo equipment inyowani patoyo tatenga equipment inyowani tikaya kuno kuti tikatanga kutonyang'anya chaizvo kunze kweSouth Africa kumwe makaenda ndekupi takaenda kuMozambique ndo Mozambique patakaenda kuMozambique ndo pakatonodyarwa mbeu yekuti tidiwe stere kuMozambique namukoma system nokuti uko vanoiti chanzenza
ya muzi chanzenza abwera chanzenza ya wanda kuti sister tazvida sister ya saka ndo ndonyamwana nhasi ndikaenda ndashoka mwakandiona vanongonditi sister tazvida uko avagonusa zvekuti vanoti uyu muimbi ndinhingi uyu muningi nawacho kuti uko vanoshedza group chete rese vanongoti vana ava ndo zvavari saka ndosaka vachinyanya appreciate music yedu. Kumwe kwamakaenda kusiri Mozambique? Takaenda kuMalawi. Matambiro sei? Uko manje ndokwakuchori wese kuti munhu achanonzi system vaida kungoona munhu ane scarf because dzaita scarf saka utone vekuradio iko kwakatotaura kuti kana ukasa dressa scarf yako vanhu avacharamba kuti ausiyo saka dzakatoenda dzakadzine scarf vanhu vakamufarira zvimwe zvisingaita. Kwaigomufara sei vasinganzwi mutauro waimba? Vainzwa noda kuti vamwe vacho because Malawi Mozambique kuna vamwe vanonzwa shona vazhinji vehama dzavo dziri muno saka ifind kuti vamwe vacho vane kaidea ziko kwavariko mazimbabwe ziko. Kuna Zambia muna kuenda? Zambia ndakazonda ndega ini. Botswana hamuna? Botswana. Shamwari yangu wakakanye basa sei usina kundinyorera tsamba kuti kunokweta pepi rakanaka iwo chiziva kuti ndivo vandinorwarira. Shamwari yangu wakakanye basa sei usina kunditumira shoko kuti kunokweta pepi rakanaka iwo chiziva kuti ndivo vandinorwarira. Shamwari yangu wakakanye basa sei usina kundinyorera tsamba kuti kunokweta pepi rakanaka
yakanaka iwo chiziva kuti ndivo vandinorwarira shamwari yangu wakakanye basa sei usina kunditumira shoko kuti kuno kwaita bhebhi rakanaka iwo chiziva kuti ndivo vandinorwarira shamwari yangu wakakanye basa sei usina kundinyorera tsamba kuti kuno kwaita bhebhi rakanaka iwo chiziva kuti ndivo vandinorwarira Kumbusa pa Tiger Reef Mine paruveve achimwenanga Sajeni Wilson Goliath ayibanje Chris Wilson amajete sewe chira sisi mtashida morotereka changa chichamboko ka achiwepu chachacha ka achiwepu chemafaro amakanzo ase ndazolaviwa ndazodiwa ane akanaka yellow boni kweta akaita boki akweta akapera pendi ndo dzacho kaidzi dzaipengesa vanhu mulocal idzodzidzo saka ndakamubvunza iye kamusena ndikati naye ko local yacho ka maipenge ndikupi kwamaipengereka muchienda kunopengesa vanhu utanyenyofarira nokuti muno mutaoni manzi edu vanhu vaidzikisira right ndekupi kuprazwa ungati kuprazwa kwakati takambokonzeresa patanyanyokonzeresa pachakare kuti inyaya yekuti area yakakurirawo mukomasystem ero but apa pese pataitodza pachakare ka paitobayikwa munhu kana munhu nebanga kana kuti paitonzi hapana kumira musha saka kundokwayata pachakare patandarai paya nekupurazi kurafingora nepurazi rekurafingora nechati painzi pachikamwaza kamwaza nepurazi futi nepatengwe panotaura paya nimwe nzvimbo irefariwa sterek kokuma growth point mazevo maundaroni number 1 nekurafingora kwatimu paelwin farm apo pana mudhara wangu ka Wilson Nyenje paelwin apo kunana mema uko kunana Ben Lion sekuru wangu Ben Lion kapa mema estates apo zviri kufamba ere kuti zvotodaizwa ka munenge makachibataka pachinomwe apo ka zviri kufamba ere ndozotaiwa kutodaizvika munenge makata tek nacho ka Chimuti National FM right ndinoziva kuti kune vaimbi vakawanda
avafarire kuona vanenge vachiridza magitari vai vachinwa doro vachidhakwa chero zvavo ivo vachiridzira vanhu vakadhakwa kaunti vanhu vanenge vachidhakwa asi hazvitenderwe kuti vazhinji vacho havatendere kuti ivo uri kufadza vari kuridza magitari vari kunwa doro iwo uda kunwa doro futi haiwaka hatidhakwi pabasa handitika ndakabvunza pakamusena kuti koiye system aizvifarirawo here izvozvo vanga vasingatomboda kana kunzwa kuti munhu anodhakwa munhu anova panobve mafodya ndo zvinhu zvavanga vasingatomboda tototi paitova nemutemo wototi munhu aitoti akaonekwa achimwa doro taitomubatira mari papei after work after work waigononzi inwa asi before work during the work vanga vasingadi nokuti zvafanira kuti asvika panava manhasi masikati wobva waonekwa uri mubhawa uchinzi wanga uchimwa doro mubhawa aitoita nyaya iyoyo aitotuma vanhu vava vaifambira kuongorora vakomana vari sei plus vanga vasingadi kuti vanhu vanyanya maspesa pozaita nzi umwe wakaenda kumwe ndanoiziwa norohwa iko kwatokaita zvavanenge vaita time ateta kutanga basa ndoteta ashota saka garai muri as a team sanepataimboti kana bhora reraitiunganidza tatamba titi pamwe chete tabva kutimu tamabhora takutoita zvekutobika takudya tapedza kudya tonzi 6 o'clock munhu esafa vanga apanzvimbo akona kuti uniform yake iri right here makutopfeka mauniform makutogadzira 7 o'clock makutanga chisho ndo vakomana vesmoko ndo vamwe vainge vakarongeka vaiti kana vachiuya kuzoridza magitare kunharaunda kwenyu ngatiti nekuti vaingotendera mumapurasi kavo ngatiti vari kuenda papurazi pakanzota paye kana kuti pafakwa paye pavan birijoni kana kuti kubeniriji uku kumatepatepa kana kuti kufuti hills wasvika ipapo vasati varidza kumanheru vaikasika kusvika kana kumasikati kuye kuma 12 inenge iri weekend kaika kuti saturday vanotanga vambotamba bhora vanenge timu yavo ivavo vakomana vebhendi versus timu yeipapo papurazi pavanenge vachinoridza ipapo saka vanombotanga vachimbomhanya vachiseshena kuitira kuti vakomana yanga iri tactic yekuti vakomana vasafunge zvokumboda kumbodhakwa umbotsvaga doro umbodiri vasafunge izvozvo asi apa vanenge vachiconcentrata nezveband nezvebhora vachingopedza mubhora imomo vakutopenda pabasa saka vanga vaneka tactic kamwe kavairowa kakakawo vega zvokutoti mazuva ano ngatiti paradzai mesa ada kunoridzapo paradzai mesa akabvuma kupinda mugiraundi kumhanya andotanga atsvaga kuti chimpanda chepanapa chiri kupi Kakuchema ndichauya mangwana
Baby rega kuchema ndichauya mangwana Basakari nopisa vari kuchemera simoko Baby rega kuchema ndichauya mangwana Ripienda pawange vari kuchemera simoko Panyanga vari kuchemera simoko Chipinge vari kuchemera simoko Zambezi zikamupopo vari kuchemera simoko Karibu zikamutare vari kuchemera simoko Vari kuchemera simoko Vaya kalela simoko Vari kuchemera simoko Vaya kalela simoko Kana niri musimoko handi mokendeke Bipich kamari shika moyo wanire Kana niri musimoko handi mokendeke Bipich kamari shika ya kushota Kana niri musimoko handi mokendeke Bipich kamari shika moyo wanire Bipich kamari kushika ya kushota Bipich kamari shika moyo wanire Bipich kamari kushika ya kushuta Bipich kamari shika moyo wanire Bipich kamari kushika ya kushuta Chauri kumwa pesa niko kutengere Bipich kamari shika moyo wanire Chauri kuchwa pesa niko kutengere Bipich kamari kushika ya kushuta Chauri kumwa pesa niko kutengere Bipich kamari shika moyo wanire Bipich kamari kushika ya kushuta Bipich kamari shika moyo wanire Bipich kamari kushika ya kushota Bipich kamari shika moyo wanire Ayikuti uli nlongo njangu Sheikh Ahmad Matoto kuti basi we atukwama kushungula muno atile nkupika nila nyimba cha pepe chane chalfemu kwa jinda uneza yampone 30 minutes wile veninda we tele pitiwe chirapa no nkwenda mpole alright atiso madati kati mchungo chirika gambare manzi nasitaka bataka gambare smoko majete sewe jiraka tazvida irombe ndoda zvionera ndege ndakanza kuti smoko ibigas ndakanza kuti smoko vaombe right
ndakazobvunza nini Lucky Miliki ndikati Lucky system ndima akashanda naye unhu wake wanga wakamira sei pabehavior wise apo system manje zvaita manje angane character ya angane character yekuti inandinzwaro manje ya zvokuti even munhu efan akangotaura zvimwe zvinhu so zvaigona kutotorana anga asina zvinoenda kure aigona kutonetsana nemunhu pane imwe situation kuti ko ari kuita seku ya takambonetsana namafanzi kugwero kumutapa hoko but iri issue yekunzi makatsira kupedza mafanzi ndobva anangotanga kuita noise neimwe futi yatikazoita noise yakazomboitika paodzi pai vanhu vachiti isusu hatibhadhari isusu tajaira kuti kupinda mahara but incident yakaita iri fani ndeyekuti tiri pamvuma apa manje akazonetsana nomumwe munhu masikati so tasvika masikati akakunzi iwo sisi maona chinhu iwewe chichichi iye ndipakatanga kuti iwe une chikwe otherwise ukatozvitarisa kumba kwako chaiko pamwe unotorara pasiwo kumba kwako kana kuina mubhedha kana uchirara pamubhedha iwowo daupa $200 andedhese kumba kwako daunoona mumba mako iwewe saka munhu weye aingowanza akabva atonyara kuti vanhu vaende kumba kwake mari yatopiwa umwe munhu weikoko kunzi kana uchirara pamubhedha nhasiwo 200 yandikupa uyu achakupa iwe munhu endobva atyika ndifunga anga asingararoko mumba make manga musingaratidziko ndo zvimwe zvinhu zvifani zvaiita abva atoramba kuenda tazvo ndobva atoramba munhu kuenda kumba kwake kuenda kuti anomba kwake kuti kunoonekwa saka ndopa akazonyora kapokodzi wagere musha vadaro songo yaya manje handekare songo yaya songo yaya because yanga yatobuda kuti handekare iri pafirst album kaya saka apa ndifunga angatori ma95 saka kwakuruda kuedza kuda kuteedzera kana kuti kusimbisa zvaangagara akanyora kare kuti vanhu vanotaurisa ava havana kana zvavainazvo ndifunga ndo zvaida kutirai kuita but unozongoti hama iri kuita sei kwezine ndozvimwe zvinhu zvokuti aigona kungosimbira kuda kuita chimwe chinhu nomumwe munhu kungoitirana nharo dzimwe dzisina basa ndo zvaita anga asingada kukundwa pamasituations anenge angoitika situation inenge yaitika aida kugara ari on top agara ari asingoda kuenda pauzuru cheta achief tata chipwe masikara seiko munogara muri on top Rexon Tukuta baba Vikita munogara muri on top Wakere mushe wadaro Wala wakere mushe tinowasiwa Wakere mushe wadaro Wala wakere mushe tinowasiwa
ndinovaziva vagere mushe mushe havadaro wena vagere mushe mushe tinovaziva havafambi vachizvitutumadza havafambi vachizvirova havafambi vachizvitutumadza havafambi vachizvirova akwasora bwanji Ishmael Kazembe Benjamin Tasiana pa Deburapo Texan Kazembe Peter Kazembe zikuenda bwanji Stuart Kazembe asikise Wezana zilova matundundu mubawa Enda kumbaka unaona zavanoche Wezana zilova matundundu mubawa Enda kumbaka unaona pavanorara Wezana zilova matundundu mubawa Enda kumbaka unaona zavanoche Wezana zilova matundundu mubawa Enda kumbaka unaona zavanoche Wezana zilova matundundu mubawa Enda kumbaka unaona pavanorara Vagere mushe mushe havadaro Vagere mushe mushe tinovaziva azvikazina amaiti kupisa Sperire Zakaria zvikanzi ndo favorite yangu manje vagere mushe vagere bo vagere tatata havana noise mari haidi noise Kuzita wepa msurusuru Kuzitora kuzita wepa msurusuru Kuzita wepa msurusuru Kuzitora kuzita wepa msurusuru Kuzita wepa msurusuru Kuzitora kuzita wepa msurusuru Aiwa Shaina nekumba ushirara pasi kwenyuka amazora sekomukoma wangu Daniel Masaiti achipiwa gardens kumarondera uko Anzi kumbakwa, wona ndigere tatata Anzi kumbakwa, ini ndigere mushe mushe Anzi sandibate, ndinongomwa matsatsa Anzi veja nditye, zvinochiwa nesuro Anzi kumbakwa, nyama zuva nezuva Anzi vana vangu, zvipfekwa upesi Anzi mumba mangu, shaiwa nzvimbo nepropati Dai vana nemhuri zvese nedzimba zvaitira kubva wandiwaitiza yako Vagere mushe mushe havadaro Wena vagere mushe mushe tinovaziva Vagere mushe mushe havadaro avafambe vachizvitutumadza nditi kavafambe vakakwira pachuru vagere mushe mushe right iye system aikomboza sei manzi yake system zvamadiscovery andikaita inini mbozi ndakashanda naye pakutanga system aigona kungoti mukatanga kuridza gitara
anokwanisa kutowana zvokuimba ipapo. Handina pandikati ndakanyatsomuona kuti system abata pencil ane pencil kuti ndakunyora kuti zvakati aigona kuzogadzirisa of course uzonyatsonyora zvimwe zvinhu zvananga achida kutry kuita but aigona kungotanga song from Norway mangoti za instrumental iyo motokudza munhu akutoimba inga akutoimba zvinhu zviri right. Saka imimi maitogara muri busy kucreator papa busy magara muchitotsvaga zvinhu zvinyowani chete because kana pastage imwe song yangu ngotanga pastage wangotanga kuridza gitara mwangomana angopinda so yatova song like song yaya yatikaita yekuti hautana kuonererwa kana uchinge chichi kana vanhu vawanda yaya song yatakatanga ukaripa paselfie papa makazarisa vanhu saka certain guy akangoda kudisturba situation dzai kunakirwa kwaita vanhu saka time yainesanasana vanhu iye indabva ndangotaka kuridza gitara saka iye ndobva atobva kuvanhu atonakirwa negitara ndikuridza ndobva atotanga kutoimba izvezvo kuti hautanga kuonererwa mukoma kana vanhu vawanda chichi nyaya yemisindo yaito yemisindo iyaya ndinovharisa bhavarisa yakabva yatotanga ipapo ndobva yatoimbwa ikatonakidza vanhu vakafara stegi ipapo bhuruwa yanondiziva yakabva yatonakidza singaite nesituation yanga yangoitika ipapo saka ndo mamwe makombozera aigona kuita masongs. Ndinozviziva zvinokuneseka
Goiwa zvakazokupeiko Goiwa zvakazokupeiko zvezvibhakira Goiwa zvakazokupeiko Goiwa zvakazokupeiko zvemisindo Goiwa zvakazokupeiko Goiwa zvakazokupeiko zvezvibhakira Goiwa zvakazokupeiko Mari hauna Hembe hauna Unorara pasi Mari hauna Hembe hauna Unorara pasi kwasira bwanji achimwenanga ka asantambala apa patlapo kam aino stapatangwes bwanji Koniana koni wake unozviziva rimwe zuva chakuumburutsa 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 Isu takangwara tinorwa nemari Isu takangwara tinogadzirisa upenyu hwedu Isu takangwara tinorwa nemari Isu takangwara tinogadzirisa upenyu hwedu Vedzambozotimira Vemisindo mbozotimira Vedzambozotimira Vezvibhakira mozotimira Isu takangwara tinorwa nemari Isu takangwara tinogadzirisa upenyu hwedu Isu takangwara tinorwa nemari kwasira bwanji bwananga Andrew Kanjiwa JJ Kanjiwa pa concession hapo kam Joshua Sato Vese vaonaona vauya kuzodya mari dzavo kwete zvemisindo Vazhinji vaonaona vauya kuzodya mari dzavo kwete zvezvibhakira Vese vaonaona vauya kuzodya mari dzavo kwete zvemisindo Vazhinji vaonaona vauya kuzodya mari dzavo kwete zvezvibhakira Hanzi ndikakumbuka ndinovharisa bhawa rese Hanzi ndikakumbuka guru wayo vanondiziva Hanzi ndikakumbuka ndinovharisa bhawa rese Hanzi ndikakumbuka kuhara vanondiziva Right, Isaac manje zvakaita manje tatanga band Isaac anga asipo ipapo Isaac aishanda kubasa wake uku asi takuzorekodha manje takupractice pa first album aiti Isaac kana aripo oita mabacking vocals tichibatsirana naye so the backing vocals ari pa first album ndakaita na Isaac sisi machita ma leading saka ini ndini ndaibhekana ndina Isaac masongs mazhinji ese wayo Isaac akauya ari se member egroup account sezvo anga ari munin'ina zvinhu zvichingori mumba Isaac ana unyanyo kuita member stereki aingoita unga zvemumba vakazozvitora ndobva zvaita unga zvemumba but pa character manje ndo pawaendesa na plus anga asina ma principles aidwa nemukoma wake boss pabasa ukada kuti ndezvedu
zvinogona kuvhiringidza at some extent. Saka ndopa vaizodedzana manje wozopesana nziwo wakusi kupinda mumota wakusi kutoenda kushoko kuri kuendwa nasi obva atosara. Saka aingouya ungoficha here and there zvokumastudios apo nepapo. Ndofunga paakapedzera kuficha achiita backing vocals ndipana anodyiwa hatauri. That was the last anozombouya futi 95. Ndo paakaita mabacking vocals ekupedzisira paya. Anozombofeature futi any song futi. System ashaya Isaac makazomboshanda naye futi here mushinge manongedza kuti right takusenza na Peter. Isaac atinobva tatashanda naye, but Isaac I believe akava nepfungwa yekuti zvinhu izvi ndezvemumhuri iye manje akuti Peter mudiki kwaari. Saka inini ndofanira kutungamirira bendi iroro apa ari kushanda ari kuchoweshe uko. Isusu tikati no mashandiro edu isusu takabva tadrafta constitution yedu ndobva taita 3 patawirirana ndobva takutoshanda takadaro. Kuwirirana kwamamaite mawirirana kuti kudii muri vatatu? Isusu takawirirana kuti iwo system you are just a ceremonial leader. Peter. Yeah, I mean Peter. Hauna simba pamusoro pezvinhu zvese izvi kana pamusoro pedu. Uri ceremonial leader. Chokuudza zvokuita. Peter angana mudiki futi. Angana kumadza chidiki futi. Saka isusu tingati choguida. Iwo zvokuti takuisa paposta. That's why posta racho futi taitoisa 3 mafaces edu tese. Asi tozvinyora kuti Peter tazvida. And chasisa challenge but tese 3 taiva tine mafaces edu ipapo. Ndobva tafamba takadaro. Uyo achiuya achifeature achi-interrupta mashows. Ani Isaac ai-interrupta sei sekuita sei? Isaac aiti kana auya pashow manje anouya akabatwa akadhakwa zvokudhakwa zviya otisvika kuda kutora mic pastage. Sikati aiwa iwo kana ukada uya patukuridza usauya wakadhakwa because unoluza masenses. Uya uri normal brain dzako dziri chaizvo izvo tinoshanda tichiita titese wodzokera kubasa kwako kwete kuti ukauya wakadhakwa because ukauya wakadhakwa umpezera kwakuita zvinhu zvakasiyana zvatiri kuita isusu. Saka aiti akauya manje obva tanga kuita noise pastage chichi bhendi ramukoba wangu chichi. Saka akapezera kutonesana nemafanzi manje besides isisu. Mafanzi akutoona kuti apa zvinhu hazisi kufamba asati auya zvichifamba. Vakuti aiwa uya tavinga vakomana bhendi minus iwewe vanhu vakuda kutomurova. Chivaraidzo changu ndiye ungwarire mawani.
apurwa magitara apa Dr. Nevas Jamu wasera seko Jonathan Muchena headmaster pasimba redenga ari seko Madam Magurira apazindo gapa idzo Alright, amara terergam. Ando kama kanziko dia ngwarire. Kaka kwa paito kakuri kusungura boys huko kam. Kakanyorwa na ma Iframe Joe, kakashaurwa na system tazida. Iwe. Ukosha serudeo Francis Makoni. Akwasatsa kwa Margaret Magonya. Andaka chibata chimuti. Nafata Vitalis Gotampa chishawasha hapo. Boye mafata. Smoko iri kupinda nekumafata ikoko. Usaderere smoko. Chris Kambanje. Asekuru Kimbali. Apali bwanji bwana wanga pompo. Apa Glenara Estates. Kurebesa murombo awe makuwa mese basara nyuririko kuno kuzeti BC abana mzati daro wedwe anzone kueresa ne makuwa ndiri muimbiwo zvakare ndinofarira musombo weSmoko ndo musambo wandakatora ndikafarira bozi ndaifarirawo system pakuimba kwangu mhanzi yangu yese yanga yangorerekerawo kumusambo iwo weSmoko zvekuti pana system ndiye munhu wandinotorawo semuimbi wandakafarira mukati mevaimbi vese vaimba musambo wedu weSmoko ende zvadaro ndakazoona kuti mukati memusambo wedu imomo zvatiri kuita izvozvo pane ruvengo rwakuitika mushure mekunge ini ndarekodhawo album rekutanga randakarekodha rainzi Zanondega ndarekodha album rainzi Zanondega ndakazotorega ndimboendawo kushow yana system ndakasvika ikoko ateka mhanyiswa vachida kutotirwisa zvakaipisisa then bva tangosiyana nazvo bva ndasudurukawo nevakomana vandandinawo vandairidza nawo tikati uku hakuchapindiki tazobva ikoko nekufamba kwenguva Peter akazoshaya system akazoshaya mukushaya kwasystem ndikati ndakataura naPeter ndichiti timbobatana pakati pemusambo Peter akaomesa musoro zvekutotiwo takatadza kuwirirana pamaimbi pakutaurirana kwachona asi riro yaamboda hake kubvuma kuti tifambe pamwe chete but still ndakazongoona kuti vanhu vachona vaingoita kunzvenga kuti titadze kungobatana pamwe chete vatangorambawo tangozvimirirawo pakati pemusambo wedu iwo weSmoko. Ndezvipi chaizvo zvakaitika panguva yamakasvika mimi pabhendi pavairidza uyezve kwakuri kupi? Pabhendi pavairidzira kwakuri kuno kudzivaresekwa vasvika mutravela saka pavakapindawo mutravela isusu takaizoendawo ndofunga dzadziri kumaraundi 5-6 dzezuva rodoka saka ndasvika ipapo
ndakasvika inini zvikanzi no hamusikwanisa kupinda. Ndikadai kana kuti even tisingakwanisa kupinda tokwanisa kubhadhara mari yedu. Tikazoona pangobudawo majaindi kuti takurovai panapa, takatozongobvawo zvimwe zvezvi zvekuti muarea mwaunogara munhu kashoma kuti uzodhifitwawo nevanhu vanenge vakungomirira vachingoti ende wedu zvokuti pakaita bopoto risingaperi ipapo. Rwanya damba refu rakupedzisira kwabudisa rini? Damba refu rekupedzisira ndakaburisa 2013. What is iko zvinezvi? Pane zviri kurongwera? Hatiri kuronga rimwe damba refu. Ndikati izvozvi pane vakomana vatiri kubatana navo zvokuti kana izvozvi kana mukanzwawo musambo watinoda kusumuka nawo achona iwo muchanyatsoziva kuti unenge wakanyatsobatana bhozi ndakazowana replacement chaiyo yakazonyatsotsiva nzvimbo yaGifi pagurisa kwake. Asi uri musambo weSmoko? Uri musambo iwo weSmoko iwo. Hamusi kubuda muSmoko? Aiwa, hatibude. Chiri zvipfunga iri sei? Aiwa, hatibude imomo. Mazora seko amaita tenda akumeborini uko ati ndakachibata chimuti zviri kufara here? Ishmael Rwanya atine urombo kuti akatisiya Ishmael Rwanya zorora murugara nditi akatisiya gore rakapera yekudzorese kwako Sanondega ndiye mukomana wekujambiswa wokutsomwa achida kurikitwa nevakomana veSmoko. Batai munhu ndiye umwe wevaimbi akagurumwa naShepherd Chinyani kudziva rese kwaiko kwanonziyeka Ishmael Rwanya mushakabvu totai wakazorora murugare airwa Smoko yaisvonakidza acho asi Ishmael kutaura chokwadi chakanyanya kumutora tudorotu tokamuvhiringa Ishmael
takamuvhiringa chaizvo. Anga ane tarenda chaizvo aigadzira mawires, anga electrician, airova electronics, aigadzira maradio, matv chichi, aiwa. Asi apa manje aingoti angobata kana kasuspense kako katoenda kumusombodhiya. Saka zvakamuvhiringidza chaizvo, but chikomana chachine tarenda chaizvo zvokutoti tarasikirwa. Right, umwe zvekare akambooneswa moto nevakomana veSmoko, ndiye chikomana Jealous Chareka. Jealous Chareka anorova musambo zvekare weSmoko, aifarirawo zvakare system Tazvida. Ndakatambirwa muna Bhuthu. Saka ndaenda kuGrama Mind pandakatanga kutsikisa bhamu rangu, ndipo ndakatanga kutodedzwa naBhuthu Nyamonjera tichitsikisa tiri kusata tona chinditi system yani vamwe wako achidya kunoku system Tazvida uya kunoku. Saka ndikuimba system zvanzi ndo you sound exactly Tazvida. Ndikati saka ndobva ndatanga tazotsikisa rabuda bhamu ino ndatiteererawo shuwa ndikati azvona ndichitosimba simba nemusambo plus vagarawo musambo ndaifarirawo tiri kuCentenary kwacho futi ko. Pamamimbana na Blaz bebe maimba musambo upi? Wainge ngori sungura but tasingatonga wakarekera kana kunana ungangozvimirira musambo wacho ngawasmirira. Pamama amegarugari brothers manje ndopanga wanyatsotora shape ndakutora shape kwandaidawo kuendawo mashi ngauchimbawo musambo weSmoko kuti ndakatanga todzona Bhuthu Nyamonjera ndaka-identify my voice kuti wewe unoimba system ndo kunosounda voice kudai kunotonga ndachigadzira music yangu yaingorerekera iko indagara ndaifarirawo musambo iwo. Saka tadaro pandakaonana namukoma Tazvida ndakaona nawo kuGrama yanga yazotora mari. Saka zvakaitika manje indaishanda mazuva achiwa. Saka ndaona nawo ndaitya kuti ndisvike padhuze nawo kandichiti vo zvenzi zvaingoroisa ndo madhizainzi fare macheka agerwa musoro ndera vanjenya ndirovera. Saka naona ndichi saka ndakamona matakamunyarara. Saka zvakaitika manje munozoti vaimbi manguva yacho vachitambure vazhinji. Saka ina ndakachena ipapo ndakachena kozi nyimwe ndaishanda. Saka dzakasvika padhuze neniwo ngoma Tazvida zikanzi kwewe ndiwani kyo ndoti ndonzi Jealous Chareka zikanzi Chareka nzi ine band ipi ndarugare brothers nzi hamba ndatombobvunzwa makusena naye uchiridzwa naSimon Pashoma Nqube ndatokunzwa makusena naye ramba uchiri good musambo wewe ramba uchiri haunogona. Vanhu vatanga kufara ngati wakuru kana vandikurudzira akahwanikidza tichichirowa chimusambo wacho so ndinogona haunogona ngati saka damba rivire kutanga raitsi chiri wako ndewako ndorachira vaita ndarinzwa iroro ndira 1996 wako ndewako saka vandikurudzira vema ndafara. Saka time yacho ndakamira inini na mukoma system Tazvida na Ephraim Joe tandakamira tiri 3 so. Saka iwo vakasvikawo ipapo vachitaura vozi mukoma Ephraim Joe aitoti ndacheka nepabana apa ndopandaya napo ndichibva kuairport. Saka zvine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 zvin
mfana kuita mota mahwana chamwa izvozipi kona BM ida kuserviswa futi apo ndasiya imwe chiserviswa chichi saka ndakanyasona kuti gap ira ndiri kuwachisa job achisona Ephraim Jones atiziva chizi saka wachienda zvikanzi kumfana iwe hazviitire ndiimbe newe toda kuti timusambo uendere mberi uzita zvida akabva kubendi iyo une voice rata zvida tichiendera mberi saka tichiri Ephraim tichironga izvozvo zvofunga hapana kupera tinzire ngoma Ephraim Jones washaika washaika ati asina ndatoda hangu chinda kundokwanisa kuenda bhozi ndasingori mune ane makare ngoti ndoda kungoita zvangu zvadaro komata zvida vashaika tifunga chinja ndakwanisa zeta kufonyera pane nhambo dzandakatora Ephraim Jones wanga washaya futi ngoma Ephraim Jones bhozi anenge akashaya I'm sure if I same year I'm sure sandazifonyera pane nhambo dzandakaona pakaseti richazizisa Challengers ndafona ndaikumbura ndiani utana ndipita tazvidana ndaikumbura ndino nchareka chichi zvinoita ndikujoineiwo sikanzi handichanzwa manager iye vainzi ndiLeroy mazuva acho aivayo ndobva so ndinofonyera mangwana ndazofona mangwana zvakamira sei zikanzi manager varamba kuti hazviiti kuti utijoine nati anobo apo boys angu anambozudza ndinoda kutosiya changu chikwada ndijoine kuita zezesa nati kumana ndamudza kudai kumana varamba kanzi handemberi chichirwa musambo saka tazvare kuti album maina 2000 manje rainzi magariro edu iro album iyo ndo rakazombita ka breakthrough kedu rakazikana sarazikana rakanetsa manje wakomana apitanga kuti netsa zvisingatomboiti zvekuti ndotorangarira mumwe musi mukomashemo vaenda kutafara akazonzi Peter ari
mubaba ine mwagerwa aiuya yotafara mazuva achiya sai dzakasvika saka mukoma shemani beta tsike kuti ndini jealous vasvika zvikanzi ndini jealous zvikanzi itomira ipapo ndotokutsvaga so aiwa ndisini ndonzi shemu kandiwe vazatisa vadzazanarera urohwa rakuita kutamara kweyagerwa chiye munangani rasta ndoni kuti yangeri yawo yamushani ndakanzonyamushani fana ngeri baba shop yawo bcause vaiuya zvekuti kutafara ipapo mazuva acho vaiuya zvekuti ndoni kuti vaigera ndikutsvaga ndobvatiza saka zvadaro ndakazoenda kuwadza neextension futi vandaonana namai vamushakabvu system zvazvida vandavaona ndakaudzwa mai vasystem kawo vanaenda vamhorisa anga akasununguka zvokuti mai vacho zvaingoitawo system ndofunga ndozvangu zvakaita mama wacho anga akasununguka zvokuti taura navo pezva wapesana neumweni uri muimbe wapesana neumweni Peter kauya rapo ndongoma Peter ndaenda pepa makati ngoma Peter ndandisi Peter ndaudzwa namama wanyanzi handisi Peter ndotongonyararawo kadake ndisaivazo akaramba handisi Peter audzwana handisi Peter akaramba apo ndaitwa neshungu dzonditauri akaramba handisi Peter saka ndozvizvingo zvataisangana nazvo saka album iroro rangu raita breakthrough saka makatopesana ipapo ndakandakuzotara nawo ipapo ainzi handisi Peter akaramba bcause ndakatozvintroduza ndonzi chareka vakangotaura zita akaramba anzi handisi Peter akaramba bcause ipapo ini ndaishanda kucompany mwaigadzira marodzi mukuextension ikoko saka vakaramba saka zvimwe zvakazonyanyoitika maigwatiri zvimwe zvakatinetesa isusu ndezvekuti album redu iyo ingada takaita mashows naro sterekire bcause ndorakakazikana iro but nekutya handina kukwanisa mashows hari enough nekuda kwekutya ndaichita mashows nezvekutaura kumana vachingotipromisa kuti vamwe munonongorohwa kumana ngatigare kumba ndo zvakaitika ipapo zvokuti album iro ndaifanira kutoitisa mashows akanaka iroro rakabuda 2000 racho iroro vamazvisiya nekuda kwekutyizirwa mai ndaite plus nenye age ndaitorowo mudiki futi ndaitotya kuti saka kuti ufambe uri support album rere nezvekutaurwa zvakanetsa ndochokwadi ndakatya bcause vamwedi vanga unongozwa vamwedi vanga ane mari ka nanenge ane mariwo dzake anonongoita sezizi unongoshingotyoma kuti apa ndikwana saka kureva kuti hapana here pamakatombotsvikawo vari pashow mukapinda mushow yavo isu taipinda mashows avasingazvizivi taipinda zvakanaka namukoma wangu shemu hataiga takapinda mashows avo tichingopinda tichiona tena hapana tasingazombotauri zvekuti kana ndonzani chichi kungobhadhara mari yedu tirakanyarara wakomana kugeduka nenge usingatese hapana itisiyo tasinganyozikanwa topinda toona umwe kana zvoda kukumbirana kuti tikati timu haungambokumbire nenyaya dzedze toonawo todzoka asi taibvisa ainakirwa nemusambo wesmoko tainakirwa navo taitoti neimwe futi incident yakaitika takadedzwa nainzi Gwarada aiva manager vainzi pamutangadura kuruwa saka atipa show tamudzisa city redu ndobva atifarira zvikanzi ndokupai show yai taenda kuti anoridza paipai saka Gwarada yaichi ndakadzana tazvida zvokuti ndakatondodzwa dzimwe nyaya iti ndakadzana tazvida aigona chikoro chicha chinodza ndobva musambo uri bhoro watowaya kumana saka nazoti Gwarada akati iriwa imacopyrights akatazvida ndamaruwa ini macopyrights ndairova zvekutorova zvekutoti vanhu vanotofunga kuti pamwe system apano kana ndakura macopyrights saka tamaruwa paipai iyaite pairekodha haana kutudza ndikurekodha Gwarada we saka akazodedza vana Peter kuti vanoridza ikoko kwamushuwa zvakaitika ipapo bcause iye anenge akazotaka kukomblena kuti hausi kunyatsoridza nzive dzise zvangazvita maimupana panapa iyo yakabva netsa nyaya iyoyo namwapita kuti apana wada kurohwa wada kurohwa akatenge akavanzwisa kuti wada kurohwa pana kana maakuda pidza nziyo dzedu vashozi wada kutorohwa wada kutorohwa saka mava marimirana manje zvawedzera but zvinhu zvinenge zvisina kunaka zvemuindastry hazvimonyero angu bcause ini chandinge ndichifungawo zvangu ini saartist ndichifunga kuti kana muchinge mashayikirwa nalead vocalist wemubhendi indotofunga kuti zvinenge zvakanyonaka zvisaite zvinge zvoukama ngazvite zvezvo zvekuti mudedza kana vanhu munoita maauditions aya muchinzwa mazwi ari similar naleader wenyu ashayika so that munomaintaina brand remusic yenyu mimai kuti pane kuti muti kana nenge ashaya iyama yangu iwo zvaunga uri muchikwata imomwe akadimbokuimbisawo album aitozoti notinyangadzira music sei asina bvurambo kuti shamwani nziyo ndanyora imboimbawo album uri wega throughout yangonzwa maabhum anyingoimona leader yeye then ashayika mada kupindira kuti takutoimba maonyero angu hazvinyatsobuda ndona zvinhu zvakanyonaka kutora vamwe vanhu kunze moita maauditions
tutsvagawo munhu anoimba vane talent monyorera naye contract kana atadza munomufaya munotsvaga futi mumwe futi at least voice Pen roregedza kufa harife because afoyo ndiye ari Ndiye. one pen ngarirambe riri internet rintati rine brand but muchitsvaga munhu anitase anokwanisa kureplace izwi iroro at least harisheke rakapinda pa 90% similarity zvisiri nani zvinongoitwa kubhora exactly kuti striker uyo akabva mutsvagawo futi striker hamuise refu aiwa kuti refu ngambopinde panzvimbo yastriker apa ribude pracho aiwa ndo zvakaitika futi ku4 brothers Marshall afa vakatsvaga band rakabatina kudaro vakatsvaga munhu ane izwi rinokwanisa kuita sei kuenderana vakaona kuti James Makombe zvaita sei nyamande zvaita asi zvakazoramba futi kufambira mberi kumberi ikoko agumisira akuzoitawo zvake ndinofunga inyaya dzokuti hatisi kutora music yedu kuyaita kunge makambani zvezvamino zvazvingori so kupa kunyatsokuita order isusu matisi hazvisi kunyatsoita songe kambani ozikaita ngekambani ka hamufe nenzara ka musamuendera mberi zvakava ndikupemenza zwa this guy anonzi tichaona chacha ane voice zvokuti iri kwachimombe mfese zvokuti pamwe dei musambo wakangoendera mberi kwachimombe ane voice racho iri kwachimombe ndizvozvo hakuna munhu asina munhu anofanana naye kubva kuchiso ungai kuvoice hakuzviite saka ndo zvinhu zvanenge chokurudzira kuti kumatisi I'm sure dei zvaidaro ka zvanisingambodhakwa zvemusic zvokuti ashaya zvavharana I don't think zvaidaro amamunzo akajela sichareka anogara hake muno mudhorobha rari kuhopli ukoka ndokwaari izvozvo muvakidzani wana solo makore magoba maire vagaye baba kuti magoba aya akazodzoka neimwe nzira ndokambo kanonzi kikirikikiri shika ndiwangu kuti ndiwane mari yechikuru zvekudya zvevana mari yezvipfeko pekugara pacho mari yeraramo kuti ndivake imba yandinoti ndeyangu ikikirikikiri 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 zvose ikikirikikiri zvose ikikiri zvose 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 iwe zvose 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 José, oui, José. regaeli roi kamsena arambe zveshuwa because kalidi kari kurohwa apa ka ndo kaliro chako
ndisati ndasangana na Bernard Msugu kuti ndimubvunze kuti kwakomana yesimoko awa wakambosangana nawe hauna kupa mhanye hamuchine ripi chidziva the legal structure wazvira sei kwewewe right regai panapa katinzwe sisu hanzi imwe show yakatirwadza yakatibhowa show yakaitikira kugokwe uku tinzwe kubva kuna Kamusena Leroy kugokwe yakatangira panyaya dust vachiti dust bosi ivo vanga singadi futi mandairidzira munopinda fodya munonhaina usi hwefodya bosi vanga vane asthma sort of saka dust futi taiti vakarega naina sterek vaiaffectwa saka vangotanga vachiti ndifunga idust vakatanga kukosora zvokuti takazota kubva akosora non-stop zvokuti vachava kukanzura mashow vakukosora funga tikati utitende beri plus vakabva vaita maronda pamuromo samaronda ayaya manje ndivaivatadzisa kuti vanyatsoshaura manje vanobva kuti ngatidzokere kumba ndofunga iallergy yeshe matablets andakapiwa enyaya yekukosora kwavaita kake bcause vakatanga vachinofunga imalaria ere kwati flu saka ndopakati akazobva tadzoka ivo ndobva vata madays ndisingaonani navo asi vanga vaenda kwadoctor saka ndobva vazoti ndapiwa mishonga zvakuita zvichase zvitanani ndobva zvati perei but pakabva paita promota wekunomu aida kuita mashows kumozambique chimoyo aida kuendesa doro rechibuku rera ikoko saka chakaitika ndechekuti ivo vakabva auya promota ya ndobva ati ndoda system ndiye munhu arikutodiwa kubuku saka panguva yacho iyoyo akatosiya akabhadhara mari munhu wachizvinhu zvese but akashamisika taada kuti tichienda ndobva vatanga futi kuti kurwara kukosora futi ndobva vatanga kuzvimba makumbo mai ndo akazonyanyorwadza kuti nini ndikada kufunga marwariro avakaita zvandakakwanisa kuonawo izvozvo zvenguva iyoyo zvakandibata nanhasi handisvikangapa asi mai guru ndo anonyanyozawo urwere huzhinji hwakanyanya ndachirumawo asi ndine maincident akandibata sei patakata kuenda kumozambique ipapo takuenda kunoridzira ndaraunda ichitaura situation condition yavanga vari yanga isingaiti kuti vanganzi vangaenda kushow asi ivo vakaita nharo bcause ipapo vanga vadzikira zvadaro makumbo aya anga achiri kungozvimba plus face yavo yakabva yatanga kuita mapundu kumeso face yavo sokutange mhopo sort of saka ivo vaiti allergy yematablets ndinofunga vaita sei vaipiwa zvazikaundi mushonga wavaipiwa usi kuenderana navo vabva vambochinjiswa matablets sama kuchinjiswa matablets muchipiwa imwe type ndofunga handisi chii chakanyanya vaafectika saka vakazorwara vangasisi ndisati taenda kusvika vadedza Isaac anga ari kuchwesho Isaac uya toenda kumozambique kuti tiende tese unondibatsirawo pandinda kuita sei ndakugomera ndakukurirwa kakake vakadaidza Isaac ninoda wekuti Isaac takamboshanda naye patakarekodha anochikuvatauri ndiaibheka plus taifamba naye mumashows ndandasiya kutaura nezvake aivapo palainapo yegroup asi akazomiswa nenyaya yekuti anga asingawirirani nevamwe ndiye akazoimbirwa songonzi ndiwo akasvikanyira wega zvokuti vanhu vane mistake vachiti system inofunga aizviimbira iye anga uzati akuda kufa hazvisizvo kuti mukaenda nayo message yacho iripo kaitotaura nezvemunhu aitonetsa anowana aitombotsinyira vamwe achidii but akazozviona papapaya kuti kumunga hakuna hakunapo saka patakange tauda kuenda kuIsaac ndobva adanwa zvokuti inini ndandisina natarisiro yekuti ndinganzi ndichazowanikwa ndichizoimbawo pakutonzi kutoimba masongs echazizisa ndaingoridza gitari nekuitawo mabacking vocal asi patakata kuendawo kuti pakati iwewe Isaac naRoy kuti mubatsirane pane mamasongs anenge ane mapicha akadai vamwe pacho iwe unenge uchidi saka Peter aingokonzenta negitari kuti Peter hazvekuimba anga asina nadhiri nazvo saka takaenda sapa kuenda inini even before
zvokurwara izvi pese pese padaifamba nangoma system ini ndindaifamba navo ndandiri band manager wavo kana motikari ndindaifamba navo motikari mavo tichiplana tasei tichitaurawo discuss plus zvinhu zvizhinji taitozvirongera imo zvokuti vanhu aizongoona zvinhu zvakufamba zvokuti manager wacho ndiye ari kudai but ndonguva yataiwana ina mundara yekuti inge tichitaurira saka pakuenda kumozambique apo takaenda tiri nini naiwo mota mawana mwakomana 2 then imwe timu yese vakaenda nemotikari yanga haiwa nemudhara ya nemainstruments ichi saka takanorarama mutare but kumbao kubva kumbao vakanga vatomborambidzwa nehama chadzonza marara kana ipromota akataura nze system sara hako ndinena kufana wapa hai vakaramba ndinonoimba ya notaura umali kuti takaenda mundara aidzimbwa ya takanosvika mamutare vatabhukirwa mamutare pane patakabhukirwa kuti tirare saka room mavo yakabhukwa ndoma ndakasvika ndarara navo imomweni ndaenda kutoona kuti varara sei pavamwe matablets avaida kunge vachinwa chikafu kana kuti vadya here chikafu chaicho chaitonetsa kuti maronda ayaya futi vaitopoko saka ndaitota dzimwe nguva dzekutota kuvapakira zviya zvikutofosa ndinoita kutobata muromo kudai kutombovapakira kuti vadi vakwanise kunyatsodya panya nespoon yaya but zvainetsa vakazotanga kubatwa nemudumbu imomo usiku ihwo havana kurara plus kugomera tichimirira kuti mangwana tikuyambuka bhodha saka iniwo ndikatombovakumbira kuti ngoma system adi kuti mudzokere kumba zvanza hano hande mudumbu pamwe kutoclear zvina yanga pamwe problem yachanga ichitika pamwe kutoclear kwayo mangwanawo zvazvinoitawo pakati wakanenge kachenjewo tanga munhu anga apika plus kushingisawo ya tatasvika pabhodha pane situation yazinondifadza apa pabhodha yekuti taimboti tikasvika pabhodha vanhu aiungana zvazvo vachifarira kuti artist auya system vachimufarira vachimupa mari vaita sei vachimufarira vachifara but musi weyo hapana munhu akafara vanhu vese anga akasuwa bhozi vaida mushana saka ndakanozonogona nogara navo pamushana so tichimirira kuti mapassports achidhindwa chinhu zvakadaro chigadzirwa saka takagara paya ndo patakabva kuno tatora single redu reya ndakanzi the best of tazvidairombe singles collection reya pana nawo amuda here mudhara yemanza saka ranga changobva kubva nawo kuno saka ndo yairira mota manje sterek iyoyo vanachoti dzimwe nyuwani idzi system mudhara wakura mhanzi dzakanaka kudai zvapa wakutanga kurwara chichinokusaidhi kachitaura but vakauya apo panoti vamupe mari yekumufarira vanga kumupa mari yekuti muti usatenga mapirisi mudhara kana utenge drink kana kuti udai zviya zvekumunzira tsitsi zviyazvi but ine picture yacho inotaura chokwadi haina kundifadza ya vakagara so picture yacho haina kunditora mosha takazoyambuka zvedu ndokuzoendako zvototi kwese komarumu yatakanobhukirwa uko chii zvese ndindaitoona kuti mashows akazoitwawo mashows akaitwa tatiri combined naTedious asiyo vaimba ya tavangoita one show vakaita one show mamwe acho takatozokanzura one show chete kutanga iyoyo muchimoyo stadium like ndokuti tatina Tedious ndatakada kucombina naye saka ndiye akatozobatsira pakatozochovha ndima gap ndemazuva amireni yaTedious yaya saka isusu takaridza but vanga vasingakwanisi kuridza vakamira vaitogara pacheya saka tairidza vagara pacheya tisivamagutare but zvazviri tough kuti vaiona pamwe acho vaikusvika pakupererwa so pamwe voita kunga munhu akukotsira nonga matablets aya kuti munhu apera simba pamwe aizeko ozopinda odi okavhakavhawo indopindawo futi pamwe pacho ndodi ndokavhakavhawo zvokuti takakavhira asi takazoita kutomanikidza kuvabvisa pastage bcause vainge vakutokotsera izvinhu pastage pacho vanhu vese vakatozoona kuti system akurwara saka Tedious ndiye akazopedzisa ndima saka promota ndobva ataura mangwana acho kusenzwa anzi no Leroy we can't continue like this dzokerai kumba nesystem pangonaita anything muri kuno dzokerai kumba saka ndipo takazobva tangotaurira timu yese kuti amana takutodzokera
vadasiya vanatedias vari uku manje vari ikoko pakazongosara vanhu ndo vakazokumbira kuti anokumbirawo mukomana wemoto uyo asare kuti nomukomana aita zvekudya moto afumanika mwana kake so ari kwatedias ndopaakabva asara ipapo ndobva atongosarira tukwani kwatedias saka ngatadzoka namukoma system asi mari dzedu mabhalansi chichi chakapiwa hapana chaakanetsa promota tikudzoka saka tadzoka akabva tangota serious mukoma system zodzimara akazotisiya aiwa akaita serious ka ndobva zvapera vatomboenda kwadokta ndobva vatorapwa ndakazwanisa kuchitungisa hospital zvikatomboita 8 ndobva zvambopera handiti ndobva zvangozotanga akatanga kuzvimba futi makumbo futi katanga mashows atakatomboita muno muZimbabwe vachichiridza vakagara pasi vanhu vachingotaurawo zvavanoda chichichi kusvikira tazvadzorera futi kuchipatara ndomazuva yakastrike vanhu manesi kumadoctors ndomunyama wavazoita ivo pakuzovabvisa pakuzanisa paprivate kuzengeza for kugombawo private doctor akamuka surgery so ipapo maindi pazvakazvo zvazominya ndobva vazotisiya mungomasi manzvaka mafambiro acho rwendo rwacho kuti zvakafamba sei laki Miriki ombotipawo divi rake. The saddest issue yakaitika kuMozambique ndeyekuti takazoenda system asafire zvakanaka. Time iyoyo takamhenge tambomira mashows atanga kurwara tikwana kugokwe uku, saka takazoita imwe show promoters vabhadhara mari system ndobva arwarwara tisataenda kushow iyayi, saka kuti tochirega kuenda haisaite futi iye ndopangoti handei ndobva vayozotitora pamba pake apa ndobva taenda show yacho tatiri combined neNgwenya Brothers kuchimoyo ku tennis court kuzasi uko vatanoridza ikoko. It was sad. Mukomana anga asina kana voice, anga asingabude, aine tsvimbo so pastage zvainzwa tsitsi, but takarowa magitare tikamira sevanhu vanga vagara vachiita zvinhu zvavo, tikaridza kazoya Ngwenya Brothers tikazoridza futi. Show ichipera ndobva tatosimuka kuchimoyo, ndofunga takasimuka na something to 6 kuchimoyo aya manheru just after show changa iri masikati 8 o'clock tatasvika kunoku mota yakafamba ngomana ari pama 1 maida kubata nguva yekuchipatara tatoenda kumba of course. Ndobva tagara pamba apa ndobva tatomumira kuita mashows after ipapo ndobva azoita nga zvanani atopika ndobva tazoita last show yedu takazoita kutendai hall kubhindura uko so 3198 muri muna mwedzi upi? muna December. 31 December New Year. Show yakanakidza iyoyo. Vakazara ngomana akaperforma atuta ngomana atofiti chichichi, saka muna January munombomira mashows. After show takabva tanomira mashows chichichi tingoti dzokei mawana ayatanga futi. Peter aenda kukwekwe naRoy, Isaac agara kuchweshe kwake uko, saka ndini anongoripo namukadzi wake system. Fesa arwara patatomesa kuhospital chichi titomuka everyday tinomuona mufesi, but unyazoona condition yacho kuti but mawana but unenge usina tarisiro manje ufunza kuti zvinosvika ipapo manje tutosvika kuseseni tutonza kuti fesa anga achitofamba manje apo but atoshaya 3 minutes before isisati tapinda baba rimwe chimedical center chiri pagomba apo kuzengesa 4 tutosvika atoripo asati atombotorwa utonzwa kuti ndo situation yatova panapa.
makasvika nadzimai yacho takasvika ini nadzimai vangu Makuseni. patatoona situation yacho kwakuzouya kuno kwakusanga kufonera vanhu kwakufonera kuZBC kwacho akuti no bozi munhu anozikanirwa saka kuti tingotanga kudaidzira manje zvinonetsa tikati alright tafonera hama dzacho isana Clever Kazira ndati Clever Mashetesi takuvafonera vese kwavanhu kwakusitanga kuzouya pepe mukomana atorova pasi ndo zvakazoitika manje mukomana akachemerwa pa napo pamba pake apa namba yacho handinyazoiziva vakauya vaimbi vakawanda papena vanhu apo pakazara vaimbi vese vanga varipo nguva iyoyo ana Charles Charamba ana Simon Chimbetu ndovanga ari mabig time iwo ana vanga vaimbi vazhinji vese vakuru vanga varipo vese vanga vachiri vapenyu vanga varipo magitara akatomboridzwa ipapo magitara akatoridzwa ipapo instrument yanga yakatosetwa pakatoita pfungu yevanhu vachiridza magitari makanomuchengetera kupi system akaiswa akaradzikwa paero apa Aerosymmetry ndo pakanoradzikwa ipapo ndo mafambiro azvakazoita amaro atiririka band rakazomira sei after system ndiPeter Chazvida ndiyanga band leader pakaita dambudziko rekuti pakuimba anga used kwazviri kuti aite ma-lead vocals saka lucky role rakaitika ndoti inini kuma-live shows even mukoma varipo vaigara vachitaura vachiti musamirira kuti ndingoimba ko musandonzi mota yaita breakdown kana musando ndarwara kana musandafa munoita sei dzidzirai kuimba Peter zvakazomurerukira pakuti ini ndandamusystem damba refu ratingati rakasara richibuda system asipo ndiripi zvakaita takabudisa damba refu rainziro rimi remoto isusu takangorekodha 1 kambo kainzi kaserura ndizvo then mamwe 5 years masongs takatora kune aya anachimbotaura aya atataita kudhara anofanira kuti adzora anandiridze mhere anadzoka uchandiurayisa vatadzikanda ipapo varangoita 1 album ndovatazoita rimwe album rakateera yainzi panopfungaira pane moto patakaita tribute yekuti tari kuparadzana zvachose papo ndo second album takarekodha 3 dzimwe 3 tikatora futi kudura rariya ndovatazoita chadzira chemoto ndo raka rechitatu album raPeter ndopandakazokwanisawo ini kuzokandawo kamwe kambo kanonzi handinyengerere kai paalbum iroro ndo rakabva rapedzisirawo Peter iroro ndobva azoshayawo vazotisiyawo zvekare ngoma lake chikwata chasara pai ndobva tati isusu manje iwo Peter ndovatora kuti ise paposta apa but kuisa kwatiri kuita paposta apa akusi kuti wane simba kuover us tikuda kuti umira uri papo but simba rako hauna simba over us tichakuudza zvokuita iwewe but tatanga kupractice nasystem makapedzisira paalbum ripi nasystem takapedzisira uninyoro mumoto saka manje tine zvataita kuti taiti tikarekodha album taigona kurekodha masongs akawanda tosiya mamwe acho mamwe obva angofeature saka patikazoita first album yedu isusu 99 iye takazotora masongs akawanda angatambozi angatasendeka ayaya tarekodha kuye ndo atikazofeature ipoyo paalbum ripi manje rakazotedza takaita panopfungaira pane moto saka mamwe acho takazoita mamwewo but macompositions ose ndingangoti pamasongs atikaita from iroro takazoita futi chadzira chamoto but pamasongs ese atikazoita isusu after system I mean Peter hana song yakakomboza kwakuri kungotora zvazvaka masongs ataipractice kare oro for example ndiridze mhere iyai
ndirizemero tatakarekoda kugirama but isati yaimbwa zviri final yanga yakaimbwa zveya zveguideline zvokustudio kuti mukuriza yashimba but achizofanira kuzoimba chaizvo manje zvokuti zvakabuda paipai hazvisiri zvaifanira kunge zvichizoitika. Yeah, I believe so. Of course, my words I got mamwe chete but makaimba rise maguidelines yanga yakaimba se guideline manje saka isu takazenge kudaira manje yango ndati ndiridze mere isu taizongodaira papo kuti nyarara kuchema ndobatakazisa mafocus isu manje asi anga aripo futi isu mwe yataitoridza kana mumashows asi haisi composition yaPeter. Peter ana song yakakomboza munhu akatokomboza paipai ndingakuti song 1 yakaitwa naRoy yakaiti yaninyengerere chichi yaisiya system otherwise mumasongs ese masongs asystem ataitogara takaita pamaalbum mairi akateera ose Peter hana any composition yakaita pamaalbums ose iwayo. Right, mamunzo akayo Lucky mumiriki akamira hapo zvake. Ndio papira sarungana mara tererika. Gambare smoko. Wazirase ko abe mani manzi baba maka pastor ndijabu suru kufambere ko iriseko TV emsango mwana uko akahanda chamba siri chido chako amewe chamba siri chido chako wazirase ko tondera chiri kure na Joyce Nyachete Kauf Mandevu pachiwe chepa pokurise nase tave kuparadzana tave kuonekana zvachose ndokambo kakazosara koimbwa nawakomana wechazisa chada nchazikama. Alright, mamunzo system nhoroondo yake mudzimai wake ainzi Barbara Tazvida ariko kuchitungwiza ko ndiye akasara aripo pambaya ya system Tazvida. Barbara akamira chaizvo kana system kubva paurwere hwake vanga vachingori vese kusvika pazuva rekupedzisira. Nekudaro iyo mhuri yekwana Tazvida vakabva vazoona kuti zvakakodzera kuti aiwa chokwadi mainini vedawa tisatombovakanganisa kana kuti tisavhiringidze papfuma yemurume wavo nekuda kuti zvechokwadi vanga vakabatana vachiita zvinhu zvavari pamwe chete. Right, asi tine urombo nekurwadziwa kuti vakagara vese vari muwanano kwemakore anokuti 10 years system haana kubvira amboita mwana. Barbara haana kumbobvira aita mwana.
saka unotoona kuti zvinhu zvacho makwikwi cheo nokudaro aiwa tisongoti isisu zororai murugare gamba resimoko. Ndopa kuti takazvikuru kune vatsigiri veNational FM pamwechete negamba reManzi group ayo aka muri zvidadise mimi tinokutendai chose Mwari akuitire zvakanaka. Ini nangu ndakunotungira ngumzo sinanyaka pasi ngatisangane kamzo chitatu maskati nengo za 12 o'clock ndikunobata 3 o'clock maskati right kamse muna mkoma Edmond Pengesi ndo mchatandana nawo kunobata kangwa za 3 o'clock pano pa National FM kanepenyure ine chimuti nepenyure nechikunyana.